South Africa. Mwana mukomana angari South Africa achizi wazvisunga tikatambira rufuru rwavo tikaita rufuru rwabright sanyato tapedza muna 2024 muna October takazozwa ndakudaidzwa nehanzvadzi ichindifonera ichiti tete muripi ndikati ndiri kuHarare ndikazi ndiri kumuprofiti inini ndaruvarirwa saka ndandati muuye tete muuye tiriuze tiuye tisangane ngekuti tiri vana veropa rimwe chetepo saka imimi uyai muzwa zvirudini zvekutaura saka ini ndakandiri kure ndakandiri kuinyanga ndandiri kuita ngezvandine maavho endandiro ndobva ndati aiwa inini handichagoni kusvika ikokongoti ndiri kure saka inini itai zvamuruda kuita zvaiti musaite kuti munhu afe rapisai mwana inini ndiri kuuya ndakabva wakabva wazorapisa mwana ini handazobvira tasangana nehanzvadzi muna November ndakazozwa ndakufonerwa ndisabuka mudikwana achiti uripi ndikati ndiri kuHarare ndikazi uya kunoku kune vanhu vekwachisuku vari kuuya wauya panapa wauya kokotera kuti kwazve tirusha kusvika kuna tete mwana isu takauraya mwana wake ndikati ndizvo vari kuitaura zvikazi saka ita kuti uwi ndakabva ndazodzoka kubva kuHarare ndasvika kuma ndasvika ndochiti ndauya ndaenda ndaona ukomana wekwachisuku wakangoenda kwasabhuku kokotera kwasabhuku ndati ndakauya chidini tiuyai zvikazi hazvichaiti kuti tiuya takuuya muna January ini ndakutora manda kundozvifundisa ndakazofonera mai ndikati mai inini ndandisingazivi kuti ndozvazviripa ndizvo nepfungwa dzenyu ndakatotaura zvakawanda pana mai asi inini ndakutoita kuti inini makaona kuti mwana wangu ibenzi asi inini mai webenzi saka inini mai wacho ndakutouya kuti ndidini muchandondiona ndiri panguva penyu ngokuti munotondinonokera kuti mundiuye munditaurire kuti chinhu chakaita mai vanguti oraiti ndazvizwa wakuona wataura kudaro saka ichiita kuti isusu tichadini tichauya tichakutaurira regira nditaurire wakomana wazotaurirwa tikazi saka ngaatipe date tikati ngauye musi wa 26 saka 26 2024 ndopakauya vanhu vekwachisuku wakaenda futi ngekwasabhuku kuenda sevanhu vakanga wakandoenda kokotera kwasabhuku wakaenda kokotera kwasabhuku vauya nasabhuku vauya basi chitaurai nyaya yenyu yomaurira pano isusu tarakandonzwa kuti ndizvo wauya wari kuda kuti ndisu takauraya muzukuru wachitsanangurai wakatangotsanangura watsanangura vaipi isusu zvikazi makamboonei imi kuti muzoti mwana uyu ndimi makauraya zvikazi takarwarira izvo takarwarirwa pane zvatakatsanangurirwa kuti mukomana uyu pane zvakaita iye mukomana yanga asiyiwa ari kunzi aibvazoseva tiende mumudaidzi auyi muridzi wenyaya vaenda kodaidzwa pauyi akambodzana-dzana dautaura vana sabhuku wangu varipo wari vachichimubvunza kuti saka wakambozvifambisa sei zvikazi inini ndaichidanana nemurora mukadzi wemuzukuru saka ndopandakazoti akazi wakadanana naye iye mufi angatofere zvikazi angafa zvikazi saka uri kuvhiyiwa ndiyese kana anga saka vanhu vakambo akapedza nguva yakareba achiramba kuzoti wagara vazobudiwa naye kutokozvisubhurwa kuti taura vazouya vautaura kuti pamusoro inini ndiri kuuya kotaura ndataura kuti inini kufa kwemuzukuru ndini maoko angu aripo ndakamukumbira kumubvunza kuti ndiri kukumbira kubvunza mairosi ndiwo zvezvekufa kwemwana ndiwe here akati ehe shuwa kufa kwabright ndiwe akati heme kufa kwabright ndiwe akati ehe yataorit inini ndakaita izvi ndakatambira rufu rwemwana wangu kuti mwana wangu wakadini wakazvisunga ndisingazivi kuti iwe ndiwo wakadini wakauraya mwana saka izvo wakauraya mwana ine rufu rwako urwu inini ndakaita 2 weeks ndiri ndichipikira vanhu
rufurwa kuSouth Africa wakaita 2 weeks ndiri kubikira vanhu vachiuya panhau. Saka inini ndinoda kuti undipe mari yangu yekuchengeta vanhu vako ndakakuitira. Unotenderana nazvo? Akati emedzi. Tikati saka inini nemari yawo yakakontributa vanhu kutakura mutumbi kuti uye kunoku yakabudiswa 23,000 rands yakauya kuti mutumbi wacho usvike kumako. Zviro tinenge tiri kuida mari yedu. Akangoti alright. Saka sabhuku wachiti iwe shamwari manyaya yako izvo tiri kuzwawo kuti ngeyekuura. Saka nyaya yako yaikutofanirwa kuti ini handipedzere pana baba yaikuenda inotoenda kwamambo. Kunoda mombe inotsika nembudzi yechishapu kwamambo kuti uende kodini kuzvitongerwa nyaya yako. Mairosuya ndakazonoona pasina chine chatita wakangotaura masoko ake iweyayo vanhu vachitotora maaudio vaitotora vamwe vatori nawo kana mabhuku ekwamambo acho ekwasabhuku nawo kwobva andosumuka. Saka vanhu vakandofunga kuti mairosurusumuka kuenda kutoireti kutoti bobobobo pamusoro vatobuda vatoye kwausiyona sabhuku wese hama dzese dzadzakandozara muvamwe vatobuda vari hapana zvatakazova izvozvi mairosasviribinasa uri pana uri mairosa saka mbuya nyaya taisawandisa saka imamo chichi chamuda chii inini chikurukuru chendinoda unyatsozwa mairosa kutaura kwakaita akaita senge kufinha kutouya kuti ndini ndakauraya aibva atobuda vairo hakusi kufinhayo chakakosha ndechekuti atotaura zvekuti ataura sei iri musatiraisistem. Saka ini chikurukuru chendinonyanya kuda kuzwa kuda kwake kuda kuti ndizwe inini kuti mwana wangu wakazi wazvisunga aibva andoenda kundoraswa munondoziva kuti munhu wazvisunga unoraswa pacheka nehembe dzake hapana kana nehembe yakatombosana akandopita akaigirwa kwasabhuku hamdikwati kwamande zvinoitika mbuya kana munhu apuruvwa kuti saka ndinozoti wakamuita wekudini izvaizvombo kana zvapuruviwa kuti haana kuzviuraya handiti zviye zvatori zvakudhipenda kuti mimuda chii kana kuri kuarea yamunoti kwaakaiswa kuarea ine vanhu vanozvisungirira handiti panoitwa application yeexhumation ndite ndiye wakatotanga kutodzinza mumakuva machinungu kutoiswa yega saka naambuye munokwanisa kutoti iva pachibhadha munokwanisa kugadzira guva rake nechinhu zvese motombosiya ari chii aripo vamwewo vanhu vasina kuzvisungirira kana sei vanokwanisa kungowegawo pasaidi pake ipo ndandokufungira kuti maybe nyaya yekuti akaenda kutoiswa kusaidi kune chii kune vanhu vanozvisungirira ipapo maita application for exhumation kuti aiswe kuna vamwe vanhu woitirwa kuti noitwa chii vamwe vanhu vese because chimwe chandamudamuya musasafunge zvakainya kuti zvakawanda chatoda isusu chei kuti kana munhu abvuma handiti chamungodiwa kuti zvogadziswa sei. Saka ndakauya ngoti ndakabva ndangoona kutotaura kwakaita bhangu no it's okay ora chigara ndikona uyu akwanisa kutanga mungaipa kuti handizvizivi garai pasi mairo sitawo asi ndine mandoda kutaura inini muzukuru akafa nekuzvisungirira musi wakafa muzukuru ainetsana nemukadzi wake maissues emumba make nemukadzi wake avarabhana kumumba muzukuru akauya pamba pangu kuida kukoma akatsanangurira kukoma dambudziko raimunetsa mumba make kusvikira mukoma vakamukanzira nenzira vakamukanzira navo akadzoka akati musekuru matadza kunditsana kudigadzirisa nyangu zvakanaka decision yangu ndakuda kuzviuraya mukoma wakapindura muzukuru zvakamupindura nayo muzukuru mwana wake akamufonera akatsanangurira mwana wake kuti inini ndiri kuda kuzviuraya ndanetsana namai angu nezvakati inini chakaitika kuti ndigume ndakwana tete ndechekuti muna sematsanangurira akaita pandakazoenda ikoko inini ndakati muzukuru akashayika kuna naagasti gore rakateera racho 2023
ndatanga nemuroora takati kunana August tikasiyana kunana March akabva aroorwa. Saka aroorwa kudaro akazolikisa relationship yedu kuna umwe maiwa muroora. Inini pandakaona relationship iyi zvalikiswa ndakaenda kunozotsvaga uye kuti nditaure mukadzi wangu kuti ndozvandakaita because ndaiziva kuti mukadzi wangu akazviziva ane reaction yaanoita. Ndakasvika kumba ndikatora mai akatsanangurira nemukadzi wake kuti ndozvandakaita ndiregera mukadzi wangu because ndachiziva kuti kutaura kwangu kana kusataura zvazvichasvika because zvanga zvanyika. Zvadaro ndakabva ipapo ndikadzokera kubasa ndikaita mwedzi umwe chete, mwedzi wechi2. Mukoma wakarwarirwa nevana 2 panguva imwe chete. Mumwe akazvikwadza negiraindi ari kusakasika kubasa, mumwe akarwara ari kumba. Akari kumba aita zvekudii. Mukoma wakatatiritiza kubasa, mai nemunun'una uyu vakaenda nenhikirikini nemwana yakumuprofita. Mwana yasvika kumuprofiti, nhau yakabva yangobatwa nemuprofiti akabata akati tiuye ini namukoma. Handiti takabva kuSouth Africa tikauya tikasvika kwanga kuchibatsirwa mwana zvikanzi dambudziko randabata pane mwana uyu nderekuti pane mweya wemufuri kutenderera mumba. Saka zvanzi pane mweya wemufuri kutenderera mumba wakatotaura kuti ano uyu akataura kuti akazoita zvakati zvakati, zvingadai zviri zvo here? Zvikanzi yemeni ndizvo. Ndichibva tanhingirikana ndadzi ano zvazvadai so iwewe takuda kuti unhingirikane uende kunotaura kuna tete kuti ndo zvandakaita. Tete anga atoudzwa kudhara tete akanga akatoudzwa meseji yekudhara. Tete achitotumidzira mameseji ekuzvitiretenda kuda unozvirayira kumba kwavo ndisati ndasvika kumba kwavo. Mukoma ari kurwarirwa nevana 2 vari pacritical. Mukoma ari kunditi enda unobvuma nyaya dzako vana vangu vararama because muprofita ati zvakati kana mwana wangu akafa hazvimiri tupere zvakanaka. Inini mukadzi wangu anga amwa futi poison. Saka ndandine mabhodhisi 4 andandatarisana nawo. Apa ndiri kunzi enda unobvuma kuti ndozvavakaita. Inini ndakasvika kwana tete ndikatsanangura zvandakaita havana kuzvinzwisisa. Takabva kusini kusvika nguva dzine pandakazobudiwa neni panze ndikazi aiwa chingobvuma zvipere. Handiti when I get forced kubvuma zvipere ndo pandakazoti ano kana zvirizvo uya ari kuti vana vangu vari muchipatara vari kurwara vakafa, uyu tete vari kuti ndiri kuya tozviuraya kumba kwavo. Saka ndandisina choice, ndakatambira zvanga ndandisina kuita nekushaya choice. Saka pandakabvuma vana vari kuchipatara vakabva vapona. Vana vari kuchipatara vakapona. Vana vapona kuchipatara takagara izvozvi mukoma nemwana ari futi munhu vari kuti ndiyo nyaya iya yatanga futi. Ndakavaudza ndikati no mukoma inini this time makatirosa last ndikatobhadhara nemamombe ndakabhadhariswa kuti endonopa tete ndakatakabvisa. Handiti makandifosa last this time ngatifambe pamwe chete tinzwe kuti dambudziko chii. Vana mukoma vakataura kuti isu hatisi kufamba, takafamba kudhara zvatakabata ndizvo ripa izvozvo nyaya iperi. Ndikati aiwa inini kana makudaro inini ndinoda kuzviuraya. Handiti ndokuzosvika kwaita nyaya kwakunoku nenhau yekuti ndo mamirire azvakaita. Inini ndiri kufoswa kunzi ndibvume zvandisina kuita. Hongu ndine pandakatadza nganditongwe portion yandakatadza. Zvandisina kutadza ndosiyiwa ndakadaro kana kuti ndiende kana kuno vabatsiri abude muzukuru ataura zvandakamuita. Ndoba ndiri kukumbira uchete baba. Asi iwewe ungabvuma mhosva yakadani ungabvuma kuti wakauraya munhu usina to please people. Kungonyenga kwawakaita ikoko. Aiwa kunyenga unanenyenga unanenyenga but ungabvuma here? Inini situation ndakanga sina kumirira zvakanaka. Ende inini ndirize ndakabvuma. You know izwa kubvuma waigona kuenda kuendeswa mapurisa nosi admission. Ndisina choice. Ndandisina choice. Uya nditirete navana kurwara muchipatara. Even now pane mwana ari kurwara so. Tirete icho nditonayo futi.
ndabva kuSouth Africa ndakato tsamba Mapostori. hatisi mapostori Saka mwana ndikachirwa nezvikuru. handizivi ngova zvichatotitsanangura Andochipatara. handizivi marwariro ari kuita mwana ende handizivi kuti zviri kufamba sei bhozi zvino kuti zvikatanga kunzi iwewe ndiwe wakadai so takabata kwakati ngatifambe tese vanotirambira watisi takatofamba takatobata takabata iwewe chidi ripa chete Tauremu. pamusoro itsangamiro inini ndozi Obed Chisuku uyu ndimukoma wangu akatitete ndimhari nanamukoma inini ndoda kutaurawo zvandakaona nekuzwa nhau yakaitika ndeyekuti inini ndakaenda nemuzukuru mwana watete kuSouth Africa ndikagara naye tikatatira pamwe chete tikagara zvakanaka nanamukoma but mukugara muya muya muzukuru aima doro ane mararangiro akaita semunhu anozvichuzira kurarama kwake saka pane situation yandaisangana nayo yekuti muzukuru anga akushungurudzwa zvekuti wana mukoma wakangotombomunera handii wachimushungurudza isu kushungurudza kwava kuita titombomubisa makoti tasingazviti kushungurudza uku muzukuru pane vanhu vadanana nemukadzi wake kusvikira muzukuru asati afa akatotitaura aitogara achizvitaura achiti inini pana sekuru adini ada mukadzi wangu pana sekuru ada mukura ndimazva kuzosvikira tozobva tiri muzukuru wadi washaya shuwa zvakaitwa process yekuti ave kuzochengetwa tikanga takamira titese tichiita zvinhu zvazvifambe asi nekugara vanhu vaingotaura asi isusu nhau yakazoitika mwana womukoma akazorwara vakarwara vana womukoma pamusoro yemukoma muzukuru wakashaya sei wakashayika sei muzukuru inini ndati kubasa ndandisisipo pawaigara apo ndika asi kushayika kwakaita muzukuru azi akati angaroda kuzama kumwa mushonga iri mamusi muzukuru akazvisungirira apa wakati ngafe kana kufa ngadi ngafe kusvikira muzukuru shuwa bhadi kana pane mwana waingatongada nomubatsira kuti muzukuru asazvisungiriripa asi kwakazotarwa kuti mwana kana akazvirivaya ngazviraya andimazvona ndipo pakabva neta vanhu kusvika muzukuru bhazi vari adi ashaya akazvisungirira Asi muri kuti uyu ndiye akakonzeresa kuzvisungirira pane zvekuti munhu akauraya munhu zvakasiyana nekuti munhu akakonzeresa akaita heti pakuti akadzivisa ivinhu vakoda kubatsira akavarambidza andimazvona akati muzukuru ngadi kana ada kufa ngafe plus neishu yekuti muzukuru tikati susu muzukuru uyu akazodanana nemukadzi wemuzukuru muzukuru ashaya ini ndoparama because muzukuru aitotaura achiti inini wana sekuru pana sekuru anoda mukadzi wangu andimuzvona asati afa saka tinapedza nguva because zvese zvatokutaura hapana chokwadi chimwe because mukutaura imi kuti muzukuru akataura asati afa kuti pana sekuru ari kuda mukadzi wavo hazvina haana kuti pana sekuru anodana nechi kana kuti sekumirai mbuya kana kuti nhengi ini yangu pandandikufunga nditi kuti if you are not quite sure about zvakaitika handisi kumadi kuenda futi pane vamwe vanhu 2 or 3 what is it rather than utingo based on just one team on one person because kana tikuti isusuka munoona nyaya yacho paidzi nyaya iri pekuti kana tisi tikuziva kuti munhu akazvisungirira handiti munozvibvunza futi then is it necessary kuasa kuti tiende kutsvaga tinotsvagei toziva kuti munhu akafa nechii handiti unless paine zvimwe zvatamutsvaga zvisiri mafiro echii emunhu yes then is correct but chandikuti nini pandiri kuona pamuri kuenda kunobata ndepekuti muzukuru akafa aine chigumbu chekuti sekuru wangu arudini akuda mukadzi wavo ende ndobva zvazopuruvhwa apa zvishuwa sekuru akadanana nechii nemukadzi kokuya futi pari kunzi pakanzi ngatimise tonoti munhu asazvisungirire sekuru wavo akabva kuti kana adakufa ngadi ngafa because
bhora rake ndikuwaka saka ndo concern iri muchii iri mufamily. That's the concern iri mufamily kuti iwewe it's either this thing you should have prevented kufa kwemunhu uyu kana kuti kufa kwemunhu uyu ndiwe catalyst, ndiwe wakakonzeresa kuti munhu yes anga ine maproblems ake asi problem yake but umwe munhu andanduda mai aikwasototaura chokuti mudzimai wacho asi hatisina mwana wacho ba mudzimai anaenyembo wacho akaroorwa nemunyoma murume. uyu mwana baba akafanini simukautaure kana chiri mwana utopura akafanini baba 2022 isa iwe unoziveide kufa inini zvandisikana inini handidhiri neyese yese handidi kana usina chaunoziva udii zvatopera yese Uyu anga asikopa angaribeka sport. Uyu baba anga ari. ndosaka haana chaanoziva. Baba wake wakamufonera kuti mwana munhu kuda kuzviziva achitaura akamutsanangurira kuti Alright. Saka baba wako akakufonera achiti chii? mama wako zvari tadana nasekuru tikati abva mari mazviziva sei akati bholo rimwana kudika pana chaunoziva inini tienda kuita ndakuti ndakunozviura apa toti musi wahwana wacho ndatoya kumba kuno tikati apa padeingomira titi tidzike gumba akati haini bholo chi ndakutozviura pasina 20 minutes tabva ndapedzera naye ndikuenda kwanzomama chifona chitochema chiti pamba kuno kuwashaya Because tiri kuti honzeri yerufu ndisekuru handiti. Saka ini ndo panobvunzwa kupa kuti muri kana muri kuziva honzeri yerufu chamunoda kunotsvaga munoda kunotsvaga chii? Inini chandiri kutsvaga kuhonzeri ngechekuti honzeri izve yatakamutaurira kuti chindi pamako mari yangu yandakakusenzesera parufu rwako rwawakaita iwewe wakatenda iwewe odhiwo itoripo mupiwe muone muzwe zvaataura iyeye ndikati chindipa akandipa 300 pa600 pa24,000 yebhodhi kuti isvike kuno apana kana ichakazoti akabva angoenda vaanoenda kuSouth Africa. Saka ndinobva ndatadza kumubata kuti tomubata papo wakabva angonyarara kuti tichiite proof tese naye wakabva andoramba kati rwanda sabhuku izvo wati saka izvo munhu uyu akazondotisiya tirimo mumba saka ari kuti kudini ngaauye tigadzirise nyaya saka hapana saka kumubata kwacho tiri kumutadza No. Zvandiri kuona mbuyaka chatiri kuda isusu ini chamuda mari iri kavari yemari 1 handisi chimwe chamuda futi besides kavari yemari chii? kune vana vakasiyiwa inherera dzekune kamwana kari grade 3 kakasiyiwa saka pake ngoti nemushocho wakabva waputsika mukadzi wakabva aenda wana amusopindura ndati muri kudei kuchengeterwa vana ngachengete wana okotikazocaichautaura atiti izwai mbuya zvatataura tatite zvinhu zvikuita kudi zvinomava zvikuenda kumberi handiti kana makati memunoda mari yenyu yekutransferwa kwebhodhi nechii zvese zvakaita maexpense handika zvazviri bheta maunza figa yekuti mari yatiri kuda kubva kune mukomana wefo to cover all these expenses ndeyakati ini kuziva kwandinoita kana totaura nenyaya yengozi
nyaya yengozi, ngozi inozvirwira mhondo dzayo, hairwiwi nemunhu. Saka imi mamukwanisi kukumbira kuti ngozi ida kuti ibhadharwe zvakati ai ngozi kana ichida zvinhu zvayo inoita yega. Ndozvamuda izvi. Ngozi izvi ndaida kundisa kuti ndifunga kuti imi chamuri kuda hazvichasa kubuda. Musoro changa kama vamiri wakaita awandititi avo awatiti vanhu vamwe chete anditi isusu mukoma wane vanhu vari kurwara vakarwara pavana kekutanga tweza go vana pakataurwa nyaya pakaitwa kamari kakabviswa vana vakapora izvozvo zviri kunyarara kwaita nyaya vana vakurwara futi tiri kufamba tiri kubata kuti problem ndiyo. Ndosaka ndikubvunza saka mona ndizobvunza ndikubvunza kuti pavakarwara vana iyeyu amuri ndiye honzeni makafamba naye takanga tinaye akatochajwa nevanhu mira patakafamba imi makafamba mwana makanisa kumuprofiti makazondidaidza kuti ndinonzwa zvataurwa nemuprofiti pega hamuna kufamba neniva ndakakumbira kuti tifambe tese wakaramba handisi. Saka inini muri kunditi munondimanikidza kuti ndibvume zvinhu zvandisina kuita ngandifambe dai nhasi vabatsiri vangu varipo taibuda panzi tobatsira. Idzikisai maoko. Chandikuda ini ndoti tizive kuti vana varwara nei. Vana vari kupizva. Vana vari kumba. Alright. Pavari kurwara vana vari kuita sei? Chakaita singe pamusoro vana vari kuita sei? Vana vari kuita sei? chirikuitika ndechekuti murume uyu munin'ina wangu chiri kuita vana kurwara kwavakaita vakarwara inde handisipo kuti ndakati hwani wandandinayo ndobva akuwara semudhera kuwara uyu ndo semudhera pinda anomuteera muchipatara mwana aigwinya achiita kunge pane zvinhu zvinoda kubuda zvichitaura ndo zvakatanga kuitika. Saka ndakakumbira vana mai neuni munin'inanga ndikati mimi torai mwana muende muchipatara kuti dambudziko riri kuita mwana wenyu musikanoni harisi dambudziko remuchipatara, torai mwana muende kune murapi anotibatsira vandavadhairekta kwavakaenda batsirai abati ita vana venyu vese vana baba vemwana kushu vauye pano ndivatsanangurire dambudziko riripo kushuwa takauya tese naye munin'ina kushu tikasvika pane mubatsiri akatsanangura akati pavana wenyu ndiri kubata murume ushu kuti pane zvaakaita pane mhepo iri kutenderera here muzukuru uyu munin'ina wayo akabvuma kuti ashuwa inini handitandisi kufamba zvakanaka nemuroora uri kuona abvuma kudaro tikatanga kuti ngatirapise mwana tarapisa mwana wayo vaita zvakanaka zvikanzi no nyaya yenyu endai munogara pasi vanhu vekwachisuku magara motaurana nababa wenyu muende munotaura kuna tete mushure mekunge ndafonera tete ushu ini ndichirwarirwa tete akangarangara akati handiri kuuya akazoguma ati handichauita henyu zvomunokwanisa tikazoya tikaenda kunana baba vanhu vasachisuku tikagara pasi uyu munin'ina uyu akataura nemurume wake ega kuwachisuku kuti inini shuwa mhosva iri kutaurwa ndinoiziva saka nyaya ngati ndibatsire iwo nyaya ndoka yakazotorwa tikatuma mukwasha ushu neumwe munhu kuti anotaure izvekambozvandikudai handiti vana varwara handiti pane munhu akakonzeresa kurwara kwavana munhu zvaari kurwarisa vana pamakafamba ari kuti ndiri kudei ada kuripa akazoda kuripwa nechii ati inangwa ndizotoira kuripa nei nokuti ininaanoda kuripa kana kuti zviita zvisatinetseka chera rwera endai padzamu mwana mbuya ari padzamu asimudze mweya iwo ataura kutaura
ndepanzi pananozichera panza